subu. Asina mtsara. Lazana ngaba Germany subu. Fika jaza. Tata ngajwa Germany. Green ngabata kana mshini kama. Bata mshini. Umilila. Kana reza bato umilila. Yo gara uchaji. Ora nunga. Super raipa hapo sasa. Super raipa kwa gara uchaji. Daddy, namushaya. Murazo. Abaje ene lo dora nyama. Baje lenga dora chembe. Tuwa yundira. Aka gochwa kani. Rodran. Unamdara mauji wangu ngamdigi. Embe zakazara ma. Ai Gabson mayo. Yaspila shuto ndiyavura. Badani ino badazi mawamba yaro. Batikari sezwa kanyama unganzwa. Inonzune. Yawa Aningonzune. Baba gute. kapa umwa. Ndo makava. Ora. Sasa ngani manja. Tuto ndo zedza nzizidiki zedza mema. Zote tantu dige yanyama. Yanyama. Zaujiro. Yanyama. Yanyama. Yasa kumberi. Yanyama manje. Ndokatora patiro jikure kupfuura apa tosvike December manje. Mazima nyerere mda. Tasimanyira kaita ngoti kana next na December. Oh. Yeah. Paritesi yacho December. Bozo. Ubona vanhu kai. Bozo. Kanengane nzondore yako mangwa msoro mu. Munandi. Aiwa munandi. Apa ndinogona tangurwa 1 to December tisvike December. Fanga wasangasa ne beans. Wezi Gabson ndo andiona yekine. Andiwekete. Yo tova speed. Ojuro msara. Yo. Ojuro cameraman. Yo kona bantu nojoina. Ojuro msara. Ano baraza ba right. Ba. O mara ni joina. Abatakurwa back to beans. Mundo ori mwana chinotimba back to beans. Watch down. My blessings are jaga. My blessings are jaga. Overdone. Makanzwa sezwa kanyama. Wonderful. This is wonderful. Wonderful. Takurwa chiro. Kana kaibva mozotenga ukakwete kudurwa matusinadzika. Akaipa. Mandu kanzi. Ukandwa. Ndotuyatu tudiki tuyatu. Ndo. Azita binzi. Maya, ndakamtsala ndo akaipa. Haife iyi nyama inogona kubhendesa shaya. tiyati gare gare toitawo zvatinoita. Wozi unozoti inonzi Tikati gare gare marodhani. Kana badai to kana baudani. Kaso but boani apa? Maya ume. Ndotuyatu yaona. Ndakupinda mukati. Kwemusuya. Yanyama. Uchigo. Maya kumberi. Nakadini. Nyama bo. Aiwa hadzikura. Nyaya iripo manje apa challenge yatakusangana nayo ndechikafu. Saka ndo bucket rega rasara 1 euro riri. Zvokuti makuru. Pane unoona manje unoona chi? Unoona manje tasoona kuti size yacho zvodinga. Rama wamba. Shungu dzangu dzazva kuti chini? Uisvike December. Apa ndakuitira kuti Dzari mari kusimangani? apa dzane 5 weeks dziritomhanya ku6. Dzane 6 weeks dzirikumhanya ku7. Dzinosvika ku8. Dzisvike ku8 but isitaura kuti tisvike Christmas. Alright. Tikasvika Christmas anenge amawambi. anenge amacho andikuona iro rebrown makarakara majongo but wakanzwa sei Andanakiwa. Taste yacho yewaini mawambi. zoti titautoti Andosika brera akapinda. aiwa brera asvike apa brera arikwane brera fafeya chaivo chaivo brera arikwani kana kanonaka Akaipa. Masimazoro kanonaka kudai. ora mahwani aripo uri kuaona Ando mahwani. ando mahwani So much cover? but tiri kusvika December apachozi chikafu ichi. ifinisha but ini shungu dzakuda kuti tisvike December pana kafa dzakakwana 103 ndobva apa ndadyawo 2 maextra but ndasara ne101 zvadzirika bozi kuti Ukakaipa saka ikasvika December mupindike muno
nemakutyisa Yeah. wakomana ndimbabvunza kuti mazuva unoziya umwana Kumberi. Mama yanonakirwa here mudhara nesaso Shuto koma uno. Nemutora baby feed akakuti. Bana zozo bana zvinonaka unongochiruwa zozo aizi. Abana kutovhita bwe ndimbodzokera kudheni bunone. Aiwa ya. Ama kumba kuri. Pasina. Tandosota ipapa. Ukwirire. Ajembi taro. Usasora rise. Special ini African Heritage Company. Dozi huku dzemazi tete gumi. Asi huku izoda kuwedzerwa dzimwe. Zvishowa mani. Saka patoda lenzi manje kuti nyatso kuita dzakawanda bhozi. Manakiro dziri kuita soka. Dziwanda chidya mchana wazora. Manakiro akamudaro. Ndanakiro. Aiwa ichikinara kai. Kura kwose kuda. Anambotya ukuya kadai sunga. Inozvinakira zvayo mawamba saka shuto yo kuzokuritsa ngeke zvinokuritsa nengoro nondiita mariwa pakana dzazobuda dzabuda dzochita mari zvikuitika manje urikuona kusvika padzasvika apa kapo ndashandisa yakusvika 250 okay 240 something 250 ndine shungu dzangu nda kuti dzisvike December dzenzakubuda nemamari anenge vanenge amachongo but asuza tinenge adya mari inenge adya mari manje asi ukakureta ako zvinoitika zokuti apa ini ndikufungira kuti ndikaona dzikandidyira unosvika pa 350 ndikaona 100 dzinopinda December ndikangodzikwanisa kuwana kana 3 bags kana kuti 3 dotopa dzimwe ndikuona ndikati 3 to 4 bags dzinosvika December aiwa inenge yahuku zvino jongo racho rinosumuka kusvika shuto pane vamwe zvire ichikagezeka pane pazviri aiwa apa go beta kutotaka pane kuzoti ndioke bozi timafanza tinofamba tichimbogeza masi but tikura but kuzona une apo yaichika kansere wasvika zabrasa boss boko masarira sotanjiro kakangekeka amsara najiba apera mama ambazvitangaizawo maposi vane program hazvitangeka mani achazvitanga next amsara ari kurima chiko nayo handiita kana ingwene aiwa tozvita next amsadaro shama majambo ajambwa nekombiyuta majambo amsadaro akatsera uzoredza utosuka angarasikira nibomutonyango chinaka tamba next omwe nemuto nemuto nedumbu rakaita so. hapana mwari kumbura nayo kwava kuna zviremera amweni vakaremara ariko saka pana munhu akaperepere kuti anzi vaisa kuti wakaunda amawambi andira saibori karimbosvikapo ibomdari